tine mwana akafukurwa akatowanika akadamburwa cheduwo ichi chachepiri panhau yekufukurwa ikoko. Ichi chiitiko chinorwadza ichi. Kana kuri kuti munhu akatora mwana iyeyu arikuita zvaari kuita, iwewe manje tanga wafunga kuti dai wauri iwewe wainzwa sei? Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Munhu wese ewe mudzimai paanotakura mimba yake, tarisiro inenge iri yekuti ndichabatawo mwana wangu okura ozochengeta ini pamwe chete nedzinza rese. Asi zvese izvi dzangova ndangariro kumwanasikana Sisi Juliet. Vane mwana wavo vakazvara, vachingobva kumuzvara haana kupedza zuva akamva ashayika. Chinonyanyorwadza panyaya iyi ndechekuti mwana wekutanga mushure mekuvigwa kwemwana uyu zvinonzi akazofukunurwa. Saka tati aiwa isusu zvekunzwa nyaya nemakuwa atidi. Sekuziva kwenyu Zim News inofambira nyaya idzi kuti inyatsonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika. Saka tasvika pamba padzinza pamusha pavachipendekare timbonyatsonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika kumuzukuru kumwana kuti azosvike pakufukunurwa. Imhuka here? Vanhu here? Chii chinenge chakaitika. Saka izvezvi regai titaure nemhuri tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika uye nderupi rubatsiro rwavanofungidzira kuti vangada kuti tizive zvakaitika kumwana kana kuti kurusvava uru. Chandingafungidzire chaicho hapana, asi chinhu chiri kundishusha mukati memwoyo nekuda kwokuti hongu chiitiko ichi hachina kutanga apa. Ini ndakuda kuti ndinyatse kukutsanangurirai. Chakatanga mudzinza risiri redu rineri. Tine mwana akafukurwa akatowanika akadamburwa asi ari wedzinza rimwe risiri redu rineri, asi ari mubhuku rino redu risisu ndisi masabhuku avo. Asi chiitiko ichocho takambomhanya nacho tikasvika, inini pamazuva ayo ndandichiri secretary sabhuku ari yemunin'ina wangu yeyu. Tikamhanya ndikasvika kudotito, ndakanoisvitsa kunyaya iyoyo kudotito, ndatumwa nasabhuku ndikaisvitsa. Tikazonzi ano chiendai munoita zvinoitwa ipapo kuti mufusire mwana iyeyo. Takamufusira zvekare. Zvinoitwa ipapo baba? Takangonzi tinofusira chete, hatina hedu zvivanhu zvimwe zvatikaita ipapo. Sezvo baba wake haasi wemudhuze munomu, ndibaba wekure. Saka takazongouya tikafusira mwana iyeyo. Zvakare panzvimbo imwe chete iyoyo yakaitika chiitiko ichi zvekare, nokuti ndo panovigwa vana vacheche panzvimbo iyoyo. So chaitika ichocho, ichi cheduwo ichi chachepiri panhau yekufukurwa ikoko. Shuwa zvinhu zviri kuti kahadza tichiona zviitiko zvakafanana nezvizvi. Shuwa tazviziva kuti kwakafukurwa kuya. Ndakazotumwa mushure monge sabhuku vasvitsa nyaya kwamambo. Vaida mukoma vakuru vamatanga kutaura navo pechituwa. Saka vanorwadziwa nemakumbo havagoni kufamba. Ndipo vakazoti munin'ina, ona ndiri kudiwa kwamambo. Zvino inini handikwanisi kufamba. Chienda iwewe. Unonzwa kuti mambo vari kuda kuti chii. Chokwadi ndakasvika mudare ramambo, tikasangana navo, tikakurukura. Svikira vazoti chokwadi tanga tichida vakuru venyu. Asi nyaya iripo maendo yokuti handichapedzeredza newe. Ndakuda utungamiri hwenyu kuvakuru vemusha, sabhuku, mondivigirawo zvekare sahwira wenyu. Mouya makadaro, ndozokuudzai kuti chiitiko ichi chinofambiswa sei. Chokwadi ndakadzoka ndikauya kuna mukoma ndikavataurira. Vakati zvakanaka. Nezuva ratakanga tapiwa nachangamire iroro takazokwanisa kudzokera zvekare. Zvinova ndo zvakatakazoita hurukuro nachangamire
kusvikira vazotiwa nyaya iripo ndeyekuti ndakuchitimi muchienda kunovhara gomba iri nokutarisa zvekare kuti muone kuti mukati macho hamuna here mutumbi womwana uyu sezvo usiri kuoneka kunze, asi ndichakupai mupurisa wangu achauya ikoko nezuva iroro. Ndiye achaona kuti zvese zviri kufamba zvakanaka here. Chokwadi takamumirira pazuva racho ratakanga tapiwa kusvikira mupurisa wacho akazosvika, ndokubva tazoenda kuguva kuyako. Takasvika sawira akafukura kusvika pakaperera gomba, ndokubva zvaoneka kuti shuwa makanga musina munhu. Ndokubva tazomuti achidzorera nhumbi dzese dzanga dziri kare kata dzakaenda akapfekedzwa dzacho zvakanga akaputiriswa zvese zvakangoti kata kata imomo. Ndobva zvazodzorerwa mugomba, ndobva zvafushirwa. Ndiri ipapo panhau iyo iyi yezviitiko zvakadai, zvinhu izvi zviri kuitika mudzinza medu. Zvimwe zvacho hazvisi kusvika pakuti vana vari kufa vari vana, dziri kubva dziri mimba. Ndo zvakawanda zviri kuitika mudzinza redu izvozvo. Inini pachangu ndine vana vasikana 2. Mumwe mukuru wacho mimba dzaabva dzinogona kusvika 4. Mimba yake akazotiwo aita mwana wake 1 yanga iri yechi2 yokutanga ikabva. Izvezvizvi kamuzukuru kangu kari apa ndike chi2 iko kai. Kumashure kwake ikoko kukazobva dzimwezve mimba dzinosvika ku3 dzakabva. Ndouya pamwana wangu wechi2 uyu ari apo. Tabva kuitika chiitiko ichochi. Mwana uyu akasununguka asi haana kuchema. Iyeyu watiri kutaura nezvake nhasi uyu akazofukunurwa, haana kuchema. Saka izvozvo zvinenge zvisingatarisirwe, nokuti mwana kazhinji kana asina kuchema abva mukusununguka zviyazvi haararami. Zvimwe chete izvozvo ndo zvakaitika pane mwana wangu wandiri kutaura uyu. Fortunately kuti akasunungukira hake kuchipatara Chitungwiza General Hospital, ndokwa zvakaitika. Akaita saizvozvo akangosununguka mwana uyu haana kuchema, ndobva atoshaika. After ichi chiitiko chemwana watiri kutaura nezvake. Izvezvizvi kutaura kuno unyoro huno. Tine zvekare mwana wedu ari mudzinza munomu akabva zvekare pamwiri papo chi2 achibva. Ane vana 2 vakatosununguka zvakanaka. But zvakazongotanga futi manje ipapa akabva pamwiri gore rapera rineri. Izvozvi manje gore rineri wabvazve pamwiri zvakare. Saka zviri kutishusha kuti mudzinza medu chambove chii chiri kukonzeresa kuti vana ava vapote vachibva pamuviri. Kozeta dzimwe ifo dzinozongoitika kuti vana vanzi auya haasi kuchema wadarikira. Dzawanda nyaya dzokubuda kwepamuviri kuri kuitika muvana vedu. Saka izvozvo ndafara zvikuru. Ndofunga maona kuti ndatanga kutaura zviya ndichikurumbidza kuti munenge mauya nechirongwa chakanaka chokuti tiwane wanotibatsira pamwe tinganunurwe. Dzinza redu kana ndakaritarisa idzinza hombe muno munzvimbo yatigere muno mundisu dzinza hombe muno tisu futi kana pausabhuku tisu masabhuku makuru yacho, but ukuru wedu hauzi kuoneka nenyaya yekuti dzinza redu kana ndakaritarisa tiri pasi zvisingaite. Tiri pasi izvozvi ndikakutaurirai munhu waMwari kuti pano patigere izvezvi hatino mwana kana ari kubasa chaiye. Dzinza redu rineri hamuna kana mwana anonzi ari kubasa. Munhu wese angoberekwa anofanira kukura ari muno, woenda pachikoro papuraimari kana kusekondari, kana apedza chikoro wouya wogara woita murimi. Munhu wese murimi, hakuna kana ari kubasa. Kunyange ukatopasa chikoro hakuna kwaunoenda. Tinavo vana vakatopasa izvezvi, vane chikoro varipo muno vakatobuda nemasubjects akanaka, asi tinavo vakatogara varimi. Idzinza iroro. So ndiri kushakuza kuti chingava chii chaizvo zviri kundishusha siku nesikati. Inifanika ini ndinosvika nguva yekuti pamwe dzimwe nguva handitowane hope, handirari. Ndichigaya kuti tichararama kusvika kupi. Munhu wese achiita murimi, ngaachiva murimi wacho chiitawo zvinopundutso paurimi hwacho. Hapana. Vari kushanda vafana vamuri kuona ava. Vari kusenza vafana.
zvandonyatsoona kuti vafana vari kushanda asi chavari kushandira hapana. Saka tikawana vanotinunura ini zvingandifadza zvikuru sei kuti tionewo pamwe tingasunungurwewo zvishoma, tiwanewo zvinobatika muupenyu zvinotipowo hukuruka nohuremera hwokunzi chipendekari, dzinza rakakura, dzinza rine mutsindo. Izvozvizvi munzvimbo yatigere muno mukungotaura kunyange mukadzikira kana kudotito ndichitaura kuti tinoda kwachipendekari munoratidzwa panapa. Tinozikanwa zvisingaite asi kuzikana kusina basa nokuti hakuna zvatinobata muupenyu hwedu kana chatinobatawo maoko hamuna munhu waMwari. Saka mafambiro akaita nyaya sekutsanangura kwandaita ndiwayo. Takazofushira zvedu guva racho tikapedza, asi kuzoti pazofambwa hapana. Kodzinza sekutaura kwandiri kuita, mari inowanika kupi mudzinza rakadai? Ingawanike mari yokuti vanhu tizofamba? Yakutodawo kutotova sokuuyawo kwamaita kuti mutibatsirewo, zvingatufadza fani nokuti mari yacho hapana kwainowanika. Vanhu tiri varombo zvokusvika pakupedzisira. Dzinza redu ndo dzinza rirombo rakakura. Vamuri kuona ava kanongori pamwe kota haitokwani, vari pano ava kota haisviki. Tine vanhu vakawandisa, vamwe vari mumapurazi, vamwe vari muno vacho. Mukaunganidzirwa vese munonyatsogutsikana kuti shuwa idzinza hombe, asi harina chinhu. Dzinza hombe risina chinhu. Ndiri kupa dzokorora kuti panyatsobuda zvakanaka kuti ndo zvatiri. Hatifanira kutonyara nazvo nokuti tiri kutsvaga kubatsirwa. Tikasazvitaura hapana kwatinoenda. Saka ndiri kuzvitaura pano, ndakasimba zvikuru ndichiti aiwa kune vanotibatsira ngavatibatsirewo, pamwe vangatisunungurawo tikanunurwa, tivo vanhu vanoonekawo kuti ava pane vanhu apa. Ngati ndo maziro andinoita mafambiro akaita nawe. Ndatenda. Pane pandabata baba musati manditenda. Ndanzwa muchingotaurawo vanasikana. Enda chiitiko chatafambira ichi mwanasikana zvakare wemudzinza. Mati mambofambirawo here tisingataure hedu zvechiitiko chemanje chazoda mari kuti muwane kuenda kunobatsirwa kuti muzoti chakaitika. Mambofambawo here mega kuenda kumapostori kunopiwawo nhombo kuti muzoti chii chiri kumboitika pavanasikana. Tisati tasa vanakomana ndanzwa kuti vari kushanda zvisingaite pakurima. Vanasikana ava vakaenda kuvarume vane mimba dziri kubva, vane vana zvakare vari kuzvarwa vasina uchema, makambotifambira here sana baba? Zvazvinoita mudzinza redu manje, munhu unotofamba wega. Unofamba uri wega. Hapana anobvuma kuti titofamba tiungane titi ngatifambei vakomana. Patinongotanga kutaura izvozvo tinogona kusumudza mumwe mweya wokusawirirana mudzinza redu. Ndo zvazviri. Ndiri kuda kuzvitaura ndisinganzvenge. Ndo zvazvitori. Saka kutoti ufambe unofamba uri wega. Zvino kana uri wega unofamba but vanenge vachikuona vanokuona iwewe usati watotanga kufamba kwacho. Unenge watozikana kare kuti uyu ari kuda kufamba, ari kuda kudai. Hapana pundutso. Inini ndafamba ndichifambira nyaya yevana vangu ivava vandiri kutaura kuti vari kungobuda pamiri. Misha yacho iri kutonetsa futi. Misha yevanasikana ivo iri kunetsa zvokuti zvinotonetsa kutsanangura kuti tingati chii. Misha yacho iri kunetsa. Vaite vana vacho havaite vana vacho. Hakuna kana chiri kubatika chinotaurika. Saka ndafamba asi zviri kukundikana pada ndiri kuendawo pane vasinawo simba here kana kuti vasina kutumwa kuti vandibatsirewo chaizvo. Asi kufamba aiwa ndambotry. Ndafamba. Zviri kuramba munhu waMwari. Takatarisa zvakare vanakomana. Ndanzwa muchiti misha yevanasikana kugeda kwemeno. Ko vanakomana zvakare mimba dziri kubva here? Zviri kufambawo sei kumadzimai avo? Vari kutombowana here mukana wokuroora kana kuti zviri kungopererawo mukuti ase pedza chikoro worima hako wongogara uri jaya? Kuroora zvavo vanoroora. Vana vachiita vanoita zvavo. Nokuti kuda pamwe hazvina kunanganawo nevaroora vedu ava. Zvinenge zvakanangana nedzinza razvo. Nokuti zviri mudzinza medu. Ivo vana vava vanozobereka vacho kuti vazoroorwawo. Ipapo manje ndo pano mhiko dzacho, ndo pano hoko. Havana vana veduwo vaita vana vavo vacho kuti vazoroorwawo. Aiwa ndo pane mhiko yacho muno mudzinza redu ipapo. Ndipe vasikana? Vana vasikana ivava. Zvinotonetsa
kana mukanzwa uchinzi ane musha wake haari kumba kwake asi kuno hakudyiwe, hakuna chinouya kubva kuwasha vedu kuti tito aiwa tiri kufara mwana wedu aroorwa ajirwa ipapo ihoko anenge akagara wacho anenge achitoshuva kuti dai ndadzoka hangu kumba. Saka hausi musha unonyatsotarisika unotopawo kuti vana ava varoorwa vari kumba kwavo. Mumwe anogona kunge ari kumba akaroorwa asi asina chakadyiwa kumba kwavo, iwo pachake ari mumoto ichitadza kufamba zvakanaka waniso yacho. Ndo zvazviri mudzinza medu. Saka inenge ichitongonyonganiswa futi, inonyonganiswa chete, hapana kugarikika chaiko kunonzi mwana akagara. Mwana anogona kungogara asi chidyawo pfuma baba wangu murorerwe, hakuna. Hakuna izvozvo. Hakuna mudzinza medu, hakuna izvozvo. Saka mimi mune vana vaviri chete ava vasikana? Ini ndino vana 2 vasikana ivava chete. Saka vazukuru mune vangani? Ndiri kungonzwa mimba dziri 1 yewe. Ari muuniform 1 uyu yeuya ndiye muzukuru wangu chete. Vamwe vese ava mimba dzinongobva hapana chinobatika. So ndashayawo ini kuziva kuti zvinobatsirika sei. Asi makazozvipira henyu kuti mawanirwa kwekuti muende muzora nhasi, sekutaura kwamaita mukati kutozviendera uri dungamunhu. Pano takagara tiri tese, munozokwanisa here kumobilizana, kubatanidzana futi kuti aiwaka takutopinda murori umu titese tiende pamwe chete? Aiwa, izvozvo sevanhu vari pano vari kundinzwa kutaura kwangu, kana pane akabatikanawo semabatikaniro yandakaita inini, handifunga kuti pane munhu angaramba. Kune vamwe zvavo vanoziva kuramba, vamwewo handifunga kuti kune angaramba. Izvo pachena izvi hazvidi mari kaizvi, izvi kutsvaga mari yokufambisa chete, tobva tafamba tonobatsirwaka tonunurwaka. Saka ndiri kutokurudzira hama dzangu kunyangwe izvozvi sekutaura kwandiri kutoita kuti imi mese muri kundinzwa, ngatitsvagei mari yacho kana tikinga tapirwa mukana tisunungurwe vanhu vaMwari, tionekewo kuti hapane dzinza riri apa. Ndiri kutokukurudzirai kuti aiwa ngatiendei kana tikanzi tapirwa mukana iwo tiushandise, tigonewo kuyambuka vanhu vaMwari, tiitewo vanhu vanooneka panyika. Ndatenda. Tinotenda sekuru, tinovimbawo kuti sekuchema kwamaita kuti aiwa dai tawana vanotokwanisa kutibatsira kuti matambudziko haasi pamwana watafambirawo, asi patone mamwe matambudziko agara ari pai, agara ari mumwoyo. Sekuru makadi? Tiripo makasimbawo sei? Nani sori tatajamba protocol asi tinorohwa tikazvirega unziko wangu wakuenda pamudiki sei uchisiya mukuru. Aiwa zvina nobasira rese izvozvo, asi mazwi chete anenge achigona kufamba anongofamba, hazvina basa izvo. Ni matambudziko kai musukuru? Atese. Sekuru, shoko rakasvika sei kwamuri, mazivira mungaitawo chiitiko chemusukuru kuti chakafamba sei? Inini chiitiko ichi ndakazongoitawo chokunzwa, asi ndakazochinzira zvangu pakati pakusununguka kwake handina zvandaiziva. Ndikazongonzwa kuti anga asununguka saita sei ashaya. Zvakanaka, ndobva tangonyarara. Mamushure ndobva tazonzwa kuti asabhukwa vanzi vaenda kwani, vaenda kwaMambo. Pamusoro pochiitiko chipi ichocho kwakunzi kuguwa uko kwakunzi kukaonekwa kwakafukunurwa. Pari pamusoro pomukomana sekretari uyo, nokuti ndokumba kwaari kugara kupi ikoko kwaakavakirawo. Saka ndiye akanga akazoona somunhu akanga asipo, akanga ari kubasa kwanga achimboshava, azouya ndopakati koizvi zvandiri kuona zvakamira sei. Uchitaura nomadzimai ake nemi pano akashaya here, tikuona apa pakadai apa. Ndo pazvikazonzi panofunga pano zviitiko zvakaitika papi apa, ndokutaura kwaakazoita kuti tizozvizivawo tese. Saka tazoziya kuzvakadaro sabhu ndo pavakazoenda kupi paMambo uko. Vasvika kundobva vanzi imimi chiitai kuti titange taona kuti zvakamira sei, uyai kuno kusedzinza. Nafunga vakazokurira kuenda, vamwewo vakaenda, isa hatina kukwanisa kuita sei kubudirira kuenda. Saka zuva rokuti chifi vazotumira mupurisa kuti azouya, ndo zuva randikanga ndavapo, nozuva rakaenda kuona. Saka ipapo ndapo tikaenda takasvika tikaonawo chokwadi zviitiko zvacho, takaonawo kuno kahembe, kwakuno chikadhibhokisi, kunzange takajira, zvese takangozviona kusvikira Sawira akanga aripo. Ndokuzoenda kuzoita nebadza kuti aone kuti mukati mugomba munei,
ndobva maonewa musina ichi ndobva nza muna muvarume umu ndobva asongonza anochingoita kuti mudzorere hembe dzacho mupi mukati ndokudzora kwakaita nguo dzedzi kusvika vafushira ndo patikazobva ikokoko kusvikirawo pari zvinezvi ndozonza kuti kukambozingi kwambouyawo vamwe vakambouya ini ndava ndisipo zvikare saka saizvozvi zvokuuya kwamaita uku ndo pandatotanga kutonzisawo kuti zvakamira sei saizvozvi. Saka pakazvarwa muzukuru ndanzwa muchiti hamuna kuzoziviswa makazotoziviswa pakare kare muzukuru wafukuru makanga musipo futi? Aiwa ndanga ndisipo. Ndanga ndisipo. Musipo asi hamuna kuziviswa sasekuru kuti muzukuru wasva? Ndanga ndisipo pazvakaitika izvozvo tikazongoita kungonzwa kuti ndo zvakaitika. Asi ndingati muzukuru wakatakurwa neve vakomana vemarituals here kana kuti sekuona kwenyu? Zvokufungidzira zvinonetsa munhu waMwari. Nekuti kuti uchiziva kuti ndiwo verana jolijo vakatakura kana kuti pano vamwe vakaita humambara ihwohwo kudawo nekuti kumashure kwambotawa nomukomana uyo zvakamboitika ivo vachivaitawo zvinhu izvozvo vakatozombowanikwa pana matope uko vabatiwa vaprofiti ndivakanga vachimboita zvinhu zvipi izvozvo izvi saka vakazombobatwa asi vakazongoti vabatwa kudaro ndokuzongokuti honya yacho yamene ikasvika kumapurisa ikapera sei hatina kuzozviziva asi zvakamboitika saizvozvo izvi saka kusvikirawo izvozvo nanhasi zviri kungoitikawo ipopa pasi kutorwa kwakaitiwawo yeyu kusvikawo nanhasi tikangomirawo tikaita sei takadaro. Aiwa tinotenda sekuru handizive kana mune rubatsiro rwamunofunga kuti mungade semhuri. Dai kwakuri kuti taikwanisa kuti taibatsirwawo tikaona munhu anotinunura angotibatsira. Tinoremerwa mudzinza munomu zvokuti muupenyu tinopererwa kuti kwezvi zvinhu izvi zvinomboitwa sei matambudziko yacho hayapere because kana kuti ufungidzirewo kuti ukashanda kana kuti ushande chaiko chaiko tinoita vanhu vakarevererwa mumaoko kuti uregere kana kuwana kana chimwe chinhu paupenyu ukatengawo kana mombe chaiyo kana ukatotiwo tupfuyoka inongofa zvokuti izvo basa ndiro kutoshanda nobadza izvozvo kutaura kwanditi tafanike sei zvikaita seni asi ndaikatenge ndidotowawo nomombe dzangu asi dzinongoita sei dzinongofa asi ndikafamba kwandiri kufamba kwese ndinotonyatsoziva kutoti munhu ari kukonzeresa izvi ndinotomuziva kuti ndingana ari kuita zvese izvi saka ini ndachitofungidzira kuti izvi kaizvi dai kwakuri kuti kana ari Mwari aita kuti zvinhu izvozvi kaizvi zvifambe zvakadai kuti tione munhu anotibatsira atibatsire nekuti tapererwa tashaya zvokuita muupenyu hwedu kana kuti ndiani anouchenjeri ihwohwo ari kufamba achiita izvozvo shuwa kutaura chokwadi soka hatina kana kanhu katinako sekutaura kwanga uchiita mukomana abva manje so kana ndikada kutarisa nokukura kwatadzinza neri vakomana muno vakomana vakadzidza muno vakadzidza tese takatodzidzawo asi hatina kana kwatikaenda saka hatizive kuti munhu yeye ano umwari ihwohwo hwari kuita ihwohwo kuti kusvika imwe nguva kuti hwani anobata maoko evanhu vese kuti varegere kana kuwana pfuma varegere kana kuita chinhu iye ndiye ave nechinhu chete ave nomombe ave nepfuyo nezvipfuyo zvese nomari isisu vamwe tichishupika munhu iyeyuyu kauyu ini ndinotadza kuziva kuti munhu umupenyu kana dai anga achifunga dzinza harifaniri kuita munhu mbodzi harifaniri kuita chitarisawo nemanje kuti nekutambudzika kwatinoita soka kana kuti rubatsiro kana akanga akatova nadzo kana akaita sei kubatsire asi tiri kutotimba nobadza yeso ndano makore 4 kana 25 nekutimba nobadza asi nokushaya kwokuti kana ukada kubata chino hapana kana chinobuda kana ukada kuti uwane chino hapana kana chinobuda uye dzokuita sei hapana kana pundutso unomondoshanda dikita chuchuchu hapana kana chibodzi chinofamba saka kushaya ikoko kauku nanhasi tikutokumbira kuti dei tatangowana munhu anotibatsirawo kungoti sevanhu tisina mari nekuti kuti ubatsirwe nomunhu ano mari iwe usina mari zvinonetsa somunhu usina dzinza naye asi ndingokushuwira kuti dai zvaikwanisika zvazvo tabatsirwawo pamwe tingangowanawo kuti pamwe vari kukonzeresa izvi ndiani anobatwa upi ihwohwo kana kuri kuti zvikaitikawo nembwa
zvinongozikana kuti imbwa kana kuti zvikaitika nomunhu zvozikana kuti munhu ndiye akaita zvinizvi ochibvunzwa kuti munhu iwe zvaunozviitira izvi unozviitira ino kuti unenge wanyangadza dzinza shuwa kutaura chokwadi dai tatagona kuona anotibatsira tsitsi topindawo muvanhu kuti tingonzwiwawo tsitsi nekuti tatambura mukati momusha unoyu. Handizive kuti kana vabereki vedu vakanga varipo kare vanga vasina zvinhu zvakaita sezvizvi hamene kuti uzivo hwakauya sehumwari ihwohwo huri kuitwa ihwohwo hunosvika imwe nguva yekuti tikagumbuka iwe sokutaura kwateta kuno kusoka shuwa zviri nyore kuti nhasi ndiri kungotaurawo ndiri panapa asi pfungwa inombondibata shuwa ndichifamba nokufamba kwandaita indofambawo kuvaprofiti nekuti inini ndinonamata kwandinogara ndinonamata every day ndinenge nchitotsanangurirwa mamiri anenge akaita matare aya asi vanhu ivavo havasi kugura vanhu ivavo ngavasiyane nezvinhu izvi nokuti izvozvi pfungwa dzinombotibata pfungwa inotibata haina kumbonaka tinozongozvidzoreredzawo kuti kwaunonamata unonzi no siyana izvo asi ingoshandisawo minamato iyi moshandisawo minamato chete asi mweya iwoyo nomunhu iyeyu ngaaregere uyu nokuti kwazviri kuenda kumberi kwazviri kuenda uchiramba uchidaisoka hazvisi kumbotifadza izvizvi zvakashata stereki ndotenda naizvozvo mashoko endotiteta totsama. Mune vana vasikana here seko? Ndinavo vasikana vandinavo vanongodzudzika vakarorewa asi kurorewa kachoka ndio zvanga chatawa nongoona kana katikitiki kandojandina vanotovana yeso ndikatautaisa vana vatovanawo hobho vanavo vana asi vanongogara inino kana kuti ndichitawo hanya nokuti inini ndinofamba kare ndikafamba kare ndichifamba pese apa ndotonzwa zvazviri kuti havadiba kuti munhu iyeye haadi kana kuti ndiwane chokudya inini pavana vangu uye zvanohondo nevana vangu kwete zvokutamba asi ziso rangu manje rakatarisa kwete zvokutamba ende kana uripo panapa zvizive kuti I'm so dangerous. Zvinizvo zvosiyana nazvo kwandiri inini ndisiye ndakadaro nokuti handizoda kubvunza asi iwe zvizive kuti kana uripo panapa uri kuita izvezvo mudzinza munomu siyana nokumba kwangu nokuti ndandisvini inini kana wandibata ini ndoda kuti kana iwe uchiziva kuti uri kumbofamba ukange wandiwana inini nditore munhu waMwari nditore iwe uri kundidzudza apa ndotonzwa kuti zviri kuita sei nomafambiro asi inini zviniyo zvizvika izvi zvinondibata zvakanyanya zvokuti ndizvo zvinoita kuti kazhinji kana handigone kupinda kana pese pese ndinongoramba ndongoita kugara chete ndikasungika so pamusoro pomunhu iyeyuyu nokuti inini upenyu hwangu akandireverera kana kuti ndishaye kana chinhu ndiite munhu anongogara chete vana vangu iyo soka nokatarisa vakuwasha vachoka vakamira apo soka unototadza kuziva kuti vakuwasha ava nochimiro chavakaita vaka vangatadza kundipa mari here ukatarisa mumwe anenge akatova nobhegi so anototenga goridhe asi kana sendi randinotodya vakuwasha vangu chaivo asi kana sendi ranodya hapana pamusoro pomunhu iyeyuyu kudi vakuwasha makambobvunza here havana kana hanya nazvo nokuti inini ndikazvinzva zvazvinoreva pakarepo pano zvavanoita achita kuti vanongocheta akanga afunga kuti iko zvinoso ndakuda kuti ndichigadzirisa so kwatezvo rangu zvinongopera zvinongofuriza zvakadaro asi antoniti baba ndigadzirirai wende uno ndikumbodai zvinongofuriza zvakaita sei zvakadaro pamusoro pomunhu upi chete iyeyu asi manje ndati ngwarira iwewe zvauri kuita kana uripo pano watch out because inini ndakatogumbuka kudhara nounhu hwauri kuita nokuti ndinokuziva nodzese zvauri kuita zvese ndozviziva inini ndiri kumbofamba kwandofamba ndinotenga chitokuziva kuti ndozvauri kuita asi zvisiye zvinizvo zvezvo iwewe osiya novana vangu vese handidi mwana wangu wakuti inini kana ndazvara mwana wangu wainini nokuti iwe zvineso ndakuti inini ndichikura mwana wangu aitawo musha wake munhurume handiti kuramba akafudzwa newe futi ndiri kukuona usabvunza kuti handizi asi ndati siyana nazvo izvozvo bata kumba kwako kana wazondibatawo kumba kwako uya undibvunze asi ni kumba kwangu siya nokuti ndiri kukuona siyana nazvo ichi chiitiko chinorwadza ichi kana kuri kuti munhu akatora umwana iyeyu ari kuita zvaari kuita iwewe manje tanga wafunga kuti dai wauri iwewe wainzwa sei dai anga ari mwana wako wainzwa sei kuti izvozvo zviitiko izvozvo uzviite waitwa nomubi yako tsika yeyo isiya hatiide tikuda kuti tiwana anotibatsira munhu waMwari kana achitibatsira unokuti mari yacho hatina kana atoti pamwe tingatsvagawo munhu anotibatsira kuti tibvise mari hatina dei tataona munhu anotibatsira zviri nani kuti tione kuti tingapunduke sei apa nokuti tatadza kuugota moto isisu tondoramba chitonohwa chete every day. Tinotenda sekuru tinovimbawo kuti muchawana rubatsiro sekutaura kwamuri kuita ende chikumbiro chedu ndechekuti kana mazowana rubatsiro zvakare mogara pasi kasedzinzi ukama woita sei
kuenderera mberi ndizvonaika zvakanaka sitereki izvozvo zvakanaka sitereki kuti tizogara pasi asi ngatigare pasi tichiziva kuti tagadzirisa kana tagadzirisa iwewe wachewe kana dai kwa uchinzi ndiwe unenge wazowaniwawo zvinhu izvozvo zvakadaroka iwewe kana nyange usina kuwaniwa waenda kozoita kuti iwe unozoenda komedza zvimwe zvinhu zvatiri kunzwa kuti zvauri kuita handitika kuti iwe uregere kubatiwa pakadaro apa kana kuti iwe uri kuzoenda kozoita kuti zvinhu zvezvi zviregere kuitika zvingoparara zvakadaroka siya tsika ipi iyo inoti tiri kukuziva zvauri kuita siya izvozvo tikuda kuti tizogara pasi zvakanaka tizoita sedzinza tinzwirane tsitsi tichibatsirana apo nopapo kwete kuramba uchiita zvinhu zvakadai atizvide nokuti zvinonoizi tinotenda maita basi sekuru makadi tiripo edu kuri sei kuno kudotitu uri naiti ndikuona kumashure kwangu ne mari kawo ndiwe yatutangere takutanga kuendesa here kana kuti tine mazuva mashoma shoma pambera vachiri kuchora imi matoti magadzirisa yenyu tisati inogorona nakurima vana vakarima maneta akasimbidza rodzi aiwa ndaneta ndakura okay kana panhamo chaipo vanhu vanoseka sekuru nematambudziko emusukuru sure muchinditsanangurira sekuru zvakafamba sei panhau yemusukuru kuti zosvike pano pakunzi musukuru wakafukunurwa ukashaika muguva zvakafamba sei kana muchiri kurangarira muzukuru uyu zvoshuwa taingonzwa kuti kwakafukunurwa mwana so zviro zvavadiki kwakawandiwa zvino tisingazive kuti ndiye muzukuru here akafukunurwa afukunurwa kudaro vakazoenda kwamambo vasvika kwamambo ndo pavakatumirawo mambo ukunza mupurisa chienda kupi chienda kubhukuro kwachipendekare chiwa mupurisa ya akasvika tobva naye ikoko kwakafukunurwa mwana tikasvika ikoko ndokuona jira racho rimwe racho riri uko hovhorosi yacho anga akapfekedzwa iri uko zvimwe makadhibhokisi yacho yakaenda akatakurirwa yange ari pagomba pacho saka zvadaro ndo patikazodzorera zvinhu zviyezvi zvese yemupurisa yakanga aripo tobva tapedza basa redu tobva tadzokera paumba ndo zvakona muzukuru anga akura sei anga rikacheche akangosununguka nokupindiririra futi maona saka ndo mazire yangu nadzosekuru muchiti pakavigwa musukuru ndo pamakazoona kuti ndokuhirosi kunovigwa vana vachechi ndazva muchiti hamuna kuzoziva kuti ndiye here muzukuru kana kuti sezvo kuriko kunovigwa vana vakawanda ikoko zvoshuwa vakaenda kufukunura mbana vakaenda kuviga mbana amai ana amaiwo tikatovatora futi ana amai vacho ndokuenda nawo ndobva waenda kutiratidza pakavigwa muzukuru ndokuti tipazive kuti ndo panganga ari sure maenda kwachangamiri vakanoti chichangamiri vakanoitonga vachiti kudii kuti muzosvike pakunzi aiwa endai kwachangamiri kukazoenda akomana ini nana kukuenda zvangu mungu saka regai tichanzwa kubva kunana sekuru vamwe vacho vakaenda kupi kwachangamiri sure saka baba ndanzwa kuti ndimi sekuru vahombe mudzinza ndapi matana makazotorawo mushure mekunge izvi zvaitika izvi hapana matano yakazotowa sokutsanangura kwakuchita vakomana ukuti hapana kana kufamba kushayiwa mari idzodzo ndo dzaitidzudza kuti tifambirewo zvinhu izvozvo so kutaura kwanga zvichiitwa pa mari manje ndiye yaitidzudza inotodzudza iri zvacho tofanira kutofambirwawo zveshuwa ndokuti chiitiko chimwewo chinoshamisira munyika shuwa saka kubva ipapo kana kumapostori chaiwo kungonobvunzirawo hapana chati chaita hapana takatarisa sekuru nanzwa muchiti mari ndo dzanga dzichinetsa kuti tifambe asi mimi kwamuri shoko rakasvikawo sei kuti ndo zvaitika kupi kunovigwa vanhu shoko rakazouya nasapuku ndiakazva kutiudza kuti uku kwakafukunurwa mwana asi zvokufukurwa zvakaitika kwamazuva amangani mwana atoenda kunoradzikwa
Masomangana nenge ma 2 or 3 ipapo singa kangani zvangu kana zviso zvinhu zvakaitika kare. Saka tozoti kunowanzoenda madzimai tichanzwa kunana gogo kuti pavakaenda paipa tozoti vanozodzokera kazuva rechimangwana kuti vanotarisa kuti zvakamira sei. Tichanzwa kubva kwavari kuti vakazombodzokera here vachinoonawo kuti pavaviga mwana pakamira sei. Tanzwa sekuru muchiti hatina kuzokwanisa kuti tinofamba. Changamira vana kupa here mukana wekuti tokutsvagirai vanhu vakuti vakubatsirei pakufamba kwamusinganobhadhariswa mari. Ya so kutaurwa kwavamuchiti vanovakomana avo vaya vakaya kushandira pakadowata. Saka avo ndo vakanga vane mari manje kuti titore vanhu vaino mari yacho nokunetsa kwairi kuita ndo patikazokoniwa manje kuti tiwane mari dzacho ndotivo vaitoita kuti nhasi chaiye mufanira kuita sei kurongana tozoona manje kuti mari yacho hapana akanga ane mari zvakatonetsa kusvikira ubva mazuva kusvikira nhasi mungu. Asi chiitiko ichi ndechekutanga mudzinza here kana kuti mumhuri takatarisana nekufukura kwangu? Ndechekutanga ichi. Hakuna chati chamboitika. Sure. Kuti takatarisana nekufa kwevana vacheche vane mazuva mamwe chete maviri sekutaura kwamaita kuti uyu akanga achangobva kuzvarwa nokubva atushaya. Chiitiko chekutanga zvakare here ichocho? Ichocho ndechekutanga ichi. Ndechekutanga chatakaonawo. Takatarisa sekuru handizivi kuti semhuri semi muri baba vemhuri ndezvipi zvamunofungidzira kuti mungade kubatsirwa nazvo takatarisana nechiitiko chinosuvisa kudai? Sokutaura kwamaita muri pano kuna shefa kuti kana dei mukatiwanirawo vasingabhadharisawo mari vaya sokutaura kwamaita aiwa tinozvifarira chaizvo ndokuti chiitiko chikaichi chakatobata munhu wese kuti ko chirudzii chiromboitika maona mukati momusha muno. Tinotenda sekuru, regai ndinzwe kubva kunana sekuru vamwe vacho vakaenda kuna Changamire kuti vakanonziwo kudii. Iko zvino vandagara nawo zvakare ndivamwe sekuru vechipiri mudzinza rino. Regai tinzwewo sekutaura kwaita sekuru yekutanga kuti aiwa inini pakazoendwa kwaChangamire kunoripota nyaya iyi aiwa inini ndakanga ndisipo. Regai tinzwe kubva kuna sekuru vandinawo pano kuti Changamire vakanoitongawo vachiti kudii. Makadii sekuru? Ndiri pamedu makadiwa. Ndiri nani nematambudziko kai muzukuru? Ndiri yakaoneka. Naiga. Anga muzukuru wechingano? Uyu muzukuru wekutanga nokuti mwana achangotanga kusununguka. Ndiye mwana wekutanga wake. Asi mimi kwamuri muzukuru wekutanga futi? Aiwa inini ndino vangu vazukuru vangu inini kumuri mba yangu. Uyo mwana womnyin'ina ndiye muzukuru wake wekutanga. Ngangoti wechipiri nokuti pano mwana mukuru munhukadzi ane mwana wake ati kurei kakuma 6 years inafunga 7 years. Saka uyu musikana uyu ndo wechipiri. Sekuru, chanzwa chiitiko chisina kujairika ichi kuti chiitiko chinorwadza. Imi mosa sekuru, shoko iri rakasvika sei munzeve dzenyu? Shoko iri rakasvika chokwadi munzeve mangu. Ndataurirwa nababa mudikava kuzvarwa kwemwana, kutangira pakuzvarwa kwemwana. Semunhu ndinongorwara handina kukundawo kuenda ikoko. Baba mudikava ndo vakazotenda ikoko vakazoona. Saka zvawana mai vakaenda kunoradza mwana wacho kumakuva kunoradzwa vana vadikoko. Pavakapedza vakadzoka zvekare baba mudika vachindiudza kuti aiwa zvinhu zvacho zvapera zvafamba zvakanaka igwe mwana uyu. Ndikati aiwa zvafamba zvakanaka. Saka nonguvawo ichangotiwo darike 2-3 hours tabva tanzwa futi mushure kuti mwana uyu ashaika pakuzvarwa kwake. Saka ndobva ainoradzwa uko. Saka pakufa kwake kwakaita mwana uyu akaigwa zvakanaka. Asi papera 2 days 3 days ndipo patikaona mwana uyu akunzi afukunurwa guva
ari mwana. Saka mashoko yakasvika kwa Sabhuku kuti ndo nyaya yakaitika. Sabhuku akanyorerwa tsamba wakaenda kwaDotito. Asvika ikoko ndo pavakakurukura naChangamire. Ndo pavakanzira mutotaurira mukoma wacho mukuru muimba yacho achireva inini handina kukunda kuenda ikoko kwa chief. Ndakazotuma munyin'ina uyo namba 3 ari paserapo ndiye vanikatuma akaenda ikoko. Ndo paakazotaurirwa kuti atako kudai kuno muri kachikwata Sabhuku neni nevakomana vese vakadaro naSahwira wedu kwanakampariro vari pamirapo. Saka ndo atikaenda nawo kwa chief ndo vatasvika ndo patabvunzwa nyaya yacho kuti yakambofamba sei, mwana uyu akaradzwa sei, chii chakaitika kuti mwana uyu azowanikwa afukurwa. Ese tikataurawo zvikonzero nokuti isusu hatina kuziva kuti ndo chiitikwa, asi takazoita zvokutonzwa kuti ndo nyaya yacho yaitika kumakuva uku. Saka patikaenda Changamire akatitaurira manje wakati mimi hamuzi kuziva here kuti maguna yanenge yaitika mumusha sezvo sezvinhu zvinge zvakadaro. Saka mimi munozviona sei sezvinhu zviri kuitika zvakaitika musha menyu. Kati haisiso hatinomaonera tingakwanisa kunge tichiita, asi kuti zvinhu zvakatikahadzisao kuti ko zvinhu zvakafamba sei. Saka vakati Changamire amuona kuti pakakanganisika, zvakutoda kuti mimi sevanhu vakuru mugare pasi mutaurirane mukwanisa kufamba muona kuti zvinhu zvakamira sei. Saka isiso zvochokwadiwo tisati tagarawo pasi ndipo pakasvika komana vakasvika kunoku vachitiunganidza zvikare ana neshamba. Saka takabva tangotaura navo kumba kwangu uko ndokwavakasvikira uko tikaitaura nhau yacho iyoyo. Saka ivo vakanga vakutibvunza kuti samunofanira kuona kuti nhau iyi maifambisa sei, tizodzoka tozonzwa kuti zvakamira sei, mwana uyu akafukunurwa nani uye chii chakaitika. Isiso nokuona kuti sezvinhu zvanga zvakatiomera nguva yavakasvika, panguva yayo mari yakatadza kukwana kuti tikwanirane kuti tingafambe. Saka zvinhu zvake hazvina kuzoti zvitifambire manje nokushaya mari, asi shungu iripo yokuti tinge tichifambira zvinhu izvi. Saka zvakatinetsa kuti ko zvinotozvifambisa sei, zvinhu zvake zimari hatina kana pokutangira chaipo hatina. Munhu ari kutiwo kana akawanawo ka $5 akwanisawo kuwanawo kwa $5 kokumhanya kutenga hupfu hwokudya, kuti achimhanya nozvizvi manje takaona kuti zvinhu zviri kutoremera kwatiri vanhu manje. Saka hatina zvokuita. Saka ndo mafambiro yakaita nhau yacho kuti tizomira takadai kuti mimozokwanisa kuzosvikawo nhasi muchida kuya kunzwisisa kuti ko nhau yacho yakafamba sei. Mukana wokushayika chete kuti isusu tingafambe sei, tingadii, kana kuti vangatipawo mazano ekuti dai madai pakutotsvagawo kuti batsiro kuti tibatsirwewo nevanhu vanouya kutibatsirawo zvakasununguka pasinawo kutaurawo zvamari. Ndo zvimwe zvatiri kungoedza kukumbira kuti tibatsirike. Isiso ndo zvatiri kutodawo isiso nokuti tashaya pokutangira kana pokuti tingafambe nazvo sei. Ndo makutaura kwangu kwandiri kuitawo. Okay. Ndanzwa baba muchiti pamakaenda kwa Changamire ndo pamakanotsanangura nawo ese, pamakazonofukunura muchiona shuwa kuti makanga musina mwana, ndezvipi zvinhu zvamakazoitawo? Kunonga here mbatya dzakanga dziri kunze kana kuti izvozvo zvakuti ivo mukoma vabva kotaura pavo ndo vakakwanisa kuenda kuona kuti inini semunhu muwere akati oneiwo kuhora kwandiri kuita imi ndimichiendana naSahwira nevamwe varume nabamudikava kuti muende kogadzirisa nhau ipi nhau iyoyo mukokorodzawo zvinhu zvacho zvese zvakabudiswa panze muzvidzosere muguva. Sezvo akaenda kuna Sahwira ndiye akazobata basa rake Sahwira ikwavo. Vakauya vakazonditaurira kuti tapedza basa riye tagadzirisa guva riri mwana riye. usaupe papa panozombofamba.
hapana kuzokwanisa kuzofambiwa nokuda kwezvikonzero izvozvo zvokuti takashaya pakutangira kana mari hatina. Ndo zvakatimisa chete. Ndanzwa muchiti kwazvakaitikira kuomba kweimba yemunina wenyu makabatana zvakadii semhuri? Tozoti dzimwe mhuri dzinoti isusu hatitodyidzane nekwameguru, anti hatidyidzane kwabamukuru, anti hatidyidzane nekwamainini. Ukama hwenyu mimiwo sedzinza wakamira sei? Isusu takangobatana, hatina patikambopararana kana panhau dzakaitika idzodzo kuti pave nokushayika kwemwana. Sezvo ini ndakanga ndichirwara, ndakatuma baba mudikava kuti memuchende kuona kuti zvakamira sei, nokuti semwana mudiki painofambirwa nevarume asi kuti zvinotohwa chembere nevamwe akadzi akuru ndo vanoenda kuradza mwana akadai kasvava. Saka ndo vakazoenda koronga uko, vana amai vakatuma vakaenda kuita basa rero, ndo zvakaitika. Hapana chivanhiri chinofanira kuzoitwa kumwanasikana anenge arasikirwa nemwana wake zvichida zvakare nekuzoshayika futi muguva kwakaita mwana wake? Hapana chivanhu chinofanira kunge chichiitwa here pamwana iyeye? Chivanhu kana pari pamwana iyeye, semwana anenge asiriwo dzinza, semwana womukuwasha woko, hatizivo kuti rudzi wake rudzii, anoherei, hatina kumbozvicheka. Kana kuti tizoone kuti zvinofamba sei, hatina kuzowana. Saka vakuwasha asi vakatouya here vakaziviswa kuti ndo zvaitika? Vakaziviswa asi havana kukwanisa kuuya, vakafonerwa havana kukunda kuuya. Kune nhau dzekumabhazi here kana kuti dambudziko rokushayikwa kwemari, kana kuti ivo vaigona kunge vachiramba hatingazive. Pamwe vaigona kurambawo kuti aiwa isi hatizvizive, kana kuti mwana uyo anga asiri wedu, so mwana uyo akanga achingoenda-endawo. wasanga akatoroorwa ake mwana? Akuroorwa chaiko pokuti zviroto hazvasiri zvokutoti kuroorwa. Noti kuroorwa munhu unenge watobvisirwa mari, kana zviri zvomukotokoto zvokufamba izvi zvinhu zvokungoonekwana nomurume amuda pakarepo oita zvavanongoitana ikoko, zvingofamba zvakadaro, sokuti ndo zvaingokwanisawo kuitikawo panguva yacho. Saka akazopiwa pamiri nomumwe murume watisingaziviwo. Ndo dambudziko riri pamwanasikana. Saka anga asina kumbobvira aenda ake kumurume wacho, akangogara ake pamba papo? Anga ari papo mukoma wacho, kuda ikoko pamwedzi nguva akanga achitoendawo kumurume wacho, hapana zvatinoziva. Asi panhamo havana kutomboya futi? Ivo vabereki vacho, ivo vakuwasha havana kumbouya futi. Havana. Saka sidzima angoti arike tivige hedu kupi kunoku? Saka pana kuti mwana mudiki akangogona kuti ngaigiwe, mashoko yozongofamba yosvika kuno akamupa mwana uyu. Saka ndo paakafoniwa ikoko amena kuti vakapindawo kuti chii, ndozvanisingazive. Uchangamire makatsanangurira here magariro acho kuti even vakuwasha havana kutokwanisa kunge vachiuya pai, hatina kukwanisa kunge tichitovaziva. Zvichida mamwe madzinza ka sekuru anogona kuti wedu haavigwe kupi kusaidi? Ipapo hatina kana kuti titaure kuna achangamire, kunze kwozvakatotuma mupurisa wavo chete kuti chiende munogadzirisa makadai. Vakatibvunza kuti saka kana zvinhu zvakadaro munozviita sei? Tikati isi tinongoendawo ipapo tongoyembera kuti zati kuzive padzinza rako, asi zvaitika ndizvozvi zvakamira zvakadai. Saka takukukumbira kuti tikuradze kunoku, sokuti tizive rudzi wako, tizive mutupo wako. Saka takukumbira kuti tichikuradza. Ndo chinhu chatikaita, tichiembera ipapo kuitira mudzimu yokumusha kwamwana. Ndo pakazodzoserwa zvinhu zvanga zvabudiswa, ndo pavakaiga. Tichanzwa kubva kune musikana kuti akanga atozivisa here baba vemwana vachona. Tichasa baba, nanzwa kutaura kwenyu kwesoko, ndezvipi zvamunofunga kuti zvingadai zviitwe kuti mubatsirikanise mhuri, muzive kuti chii chakaitika pamusukuru wenyu? Izvozvo chikumbiro chatiri kutokumbirawo kuti tingaone sei rubatsiro kana ruzivo kuti tionewo kuti tizive kuti muzukuru yakafa nei, chii chakaitika, kana kuti azvisvikira kuzofukunurwa.
ndo pane pfungwa dzedu ziri kutidzodza kuti tione kuti tingabatsirwa nani angaedza kutibatsira. Ndo chikumbiro chatinacho. Tinotenda sekuru maita basa. Zvakanaka yama yangu. Sekuru Makadi. Tiripo Makadizo. Tiripo nasindagara pakati pana sekuru ndabva sekuru Hwanda sekuru Tunda ndingoenda ndingonzwa ana sekuru pe. Kuti sei kuno kudoti. Kuno kutiri right zvedu. Naika ni matambudziko kaye musukuru. Ayo akaoneka. Naika. Kwadi. Okay. Shoko rakasvika sei munzeve dzenyu? Shoko rakasvika munzeve dzangu rekufa kwemuzukuru. Ngati mwanasikana mwana womunun'una. Akauya aine nhumbu kubva kwanga ari kwamadziva. Anga ane murume wanga akatizira. Ndokubva anogara naye pamusha pacho. Saka vagarisana saizvozvo nemurume uya akazouya kodzorerwa kumukoma wake sezvo aigara nemukoma wake kwamadziva. Naamwene vake ndo vakauya kumudzorera kune mukoma wake. Hatizivewo kuti vaigarisana zvakadii, asi shoko rakasvika richinzi murume wake akatiza. Akamusiya ari pamusha papo pana amwene vake. So amwene kuda vakaremerwa here kuti vachengete muroora murume wacho asipo, vakazoya kunomudzorera kuno mukoma wake. Zvinova zvikazoita kuti azouya kuno nenhumbu yake. So asvika kuno akagara, mazuva ake ekubatsirwa akasvika. Achigara pamba naamai vake. Saka asvika mazuva aye ndakazongoya kuzongoziviswa kunzi mwanasikana uya abatsirwa. So ndaziviswa saizvozvo ndakaenda kumba kuyako ndichienda kunoona mwana uya uyu. Ndakangosvika kuti nemakurokoto. So ndadzoka ndagara papa ndakazoshedzwa zvakare kuti uyai kuno. Ndadzokera ikoko eno pandikaudzwa kunzi mwana uyu ashaya. Papa ni mazuva mangani? Zuva rimwe chete iroro. Zuva rimwe chete iroro. So ndataurirwa saizvozvo. Ndopandakazodzoka ndokuchizivisa vamwe. Ndataurira ana mukoma ndokuchizivisa vamwe kuti ndonyaya iriko mwanasikana uyu mwana wasununguka apindirira. So ndopatakaenda ndokugara. Ndokuchizoti tagara ndokuchiwirirana kuti patsvagwe ana amai vechikuru. Since pachivanhu chedu kana zvichinge zvaita saizvozvo mwana iyeyo haanei nesu vanhu vechirume. Kunoenda ana naamai vechikuru vanoenda vamwe vanoisa muzvirongo tingati muzvikari mememo. Vamwe vanotsvaka kana chikadhibhokisi chokungoisa mwana uyo uenda ungocherera ufushira zvakadaro. So ndo zvakaitika izvozvo. Mwana uyo akatsvagirwa kadhibhokisi nevechikuru. Nyaya iyi takaisa kuna amai guru vedu vakuru avo vari apa. Ndo vakazotsvaga vamwe vechikuru vakazoita basa iroro. So mwana akaenda akachererwa akaradzikwa nana amai. Vadzoka vakati abasa tapedza. So ndokufamba kukaita basa racho. Tatigareizve 2-3 days. Ndopatikazonzwa nyaya yakubuda iri kwaSabhuku. Zvichinzi mwana uyo awanika akafukurwa. But yaSabhuku havana kutoziva kuti ndiye here ndoupi mwana wacho because kwakambenge kwaradzikwa mumwe. So vakaudzana naamai iyeyu mwanasikana nemumwe akanga achangobva kufirwa zvekare. Ndokuchiti chienda imotarisa muone kuti mwana akafukurwa ndoupi. Saka ndopa vakaenda ndokuchiona kuti mwana akafukurwa ndiye anga akapedzera kuradzikwa anomusikana ari panapa. Saka vadzoka ndokuchizivisa Sabhuku kuti ndo nyaya iripo. Ndopakazogarwa pasi ndokuchiona kuti nyaya iyi regai tichisvitsa kuna Changamire.
zvinhu zvinokahadza kuti mwana aradzikwa ozoonekwa akafukurwa. Nyaya iyi ndopaikasvitswa kuna Changamire. So yasvitswa kuna Changamire vakati ndiri kuda mukuru kunoku. So mukoma vanokurwara havanokwanisa kuenda, vakazotuma munin'ina uyu ndiye wavakazotuma kuenda kwaChangamire ndokuchitsanangurirwa, ndokuchibvunzwa, ndokuchitsanangurira Changamire mafambiro akaita nyaya. So Changamire vakazoti ndakukudai mese muye kupi kuno. Saka ndopatikazoenda mukoma ivava neni nomunin'ina uyu naSawira tese takaenda ikoko. Takasvika ndokuchibvunzwa, ndokuchitsanangurira Changamire mafambiro akaita zvinhu. So Changamire vakati imimi zvomochiita ndezvekuti chiendai, asabhuku tikanga tiinavo, chidzokerai mukasvika naSawira wenyu wamauya naye moenda mosvika paguwa paipa Sawira wenyu otarira kuona kuti muguwa umu muchine munhu here, sinzi mati mbasha dzakangoita putu-putu. Ndopatikazoya kuno ndokuchienda naSawira uyoyo kumarinda kuye, kusvika Sawira uyoyo akazofukura achiedza kutarisa kuti mugomba riye kucherwa kwarikaitwa parikasvika pacho mune chinhu here. Ndokuchiwana hamuna chinhu, ndokuchinzi tichidzorerai nhumbi. Mupurisa wamambo tikanga tiinaye akatumwa namambo, nhume yamambo. Ndokubva vaona kuti shuwa hapana chinhu mukati meguwa. Ndokuchinzi chinhongai nhumbi dzedzedzi. Sawira uya akanhonga nhumbi dzedzedzi akadzorerwa imomo. Asi pasati paitwa izvozvo pakangoitwawo chivanhu chokuti pakangouchirwa kuti iwe hatiziye dzinza rako, saka isisu takungorongedza nhumbi dzako idzi, hatizive zvikaitika pauri, saka takungokuchengetedza nhumbi dzako, hatizivewo mafambiro akaita zvinhu. Saka ndozvatikangoita, ndokuchivhara, ndokuchidzoka, ndokusiya zvakadaro. So ndo mafambiro akaita nhau iyi. Inhau yakati kashamadza, hatina kumbobvira takaonawo zvakadai. Hongu vana vacheche vanoshaya zvoapo noapo, asi izvozvi zvakatikatyamadza. Saka ndo maziro andinoitawo pamusoro ponyaya iyoyi. Ndazwa muchiti pakaendwa kumakuva kwawaigwa mwana uyu, vakanotariswa kuti muguva macho makanga musina kusarawo mwana here zvichida mbatya dzakaenda panze. Tozoti semwana mucheche haangazochererwe gomba rakadzika kunge revanhu vakuru. Tingati here kufukurwa kwekuti zvichida mhuka kana chii pairatidzira kuti pane kufambwa kwematsimba, tingati kana imbwa kana chii chingadai chakatakura mwana, kana kuti patorinowo zvinenge zvakaitika. Apa tichisvika hatinai chatakaona kana saini yokuti imbwa ingadai yakafukura kana kuti tingati munhu angadai akafukura. Takaona mugomba mumwe matombo anga akaiswa pamusoro apa, anga akangowirira mukati mugomba muyemo. Saka hatina kutomboziva kuti tingati imbwa here kana kuti zvii chaizvo zvakanyatsoitika. Ndo maonero atikaita mamiro anga pakaita. Asi cardbox rakanga rakaiswa mwana riri mukati rakanga riri kunze. Rakanga riri kunze kusanganisira nenhumbi dzaakaenda akapfekedzwa dzacho, dzakanga dziri kunze. Zvakaitawo apo chimwe apo chimwe apo chimwe. Kuratidza kuti akatongotorwa mubva abviswa zvaenda nemhepo. Hazvina ari kuziva kuti zvakafamba sei, kuti tizowana nhumbi dzacho dzakaita apo jira rakanga akaputirwa, kahovhorosi kanga akapfekedzwa kari pamwewo, cardbox iye akapararawo iri papo. Saka ndo maonero atikazviita zviri. Hatizivewo kuti zvii zvakafamba sei. Bati kugara pasi sedzinza sekugara kwatikaita nasu uno kuti pataurwe nhau yekufamba zvichida kumapostori. Tozoti kune vechivanhu vamwe vacho vazhinji vanoita sei, vanobhadharisa. Zvichida vemapostori kana vemachechi vari munharaunda, pakambogarwa dare rekuti pawanikwe nguva yekufamba. Tingati dare ratikagara semagariro atikaita saizvozvi, idare ratakagara pakauyana neshamba. Ndo patikanga tatenderana kuti kana tichikwanisa kuwana mubatsiri
sekutaura kwakanga waita kuti tinogona kutsvagirai vabatsiri asi zvikazokoneka nokuda kwemari mari yaidikana yachona tikakundika kuti tikwanise kureza mari yokuti tikwanise kubatsirwa ndo pakazongomira nyaya yacho yokuti tifambe kuti titsvage kuti zvii zvakaitika pamwana. Saka shiro yenyu semhuri takatarisa nechiitiko ichi nekukundikana kwamakamboita pakutanga nekuda kwenhau yemari chii chamunoshuvira kana kuti rubatsiro rwamungade takatarisana nezvese izvi nderwei? Tingati shuwiro yatiinayo ndeyekuti kana paine vabatsiri vanokwanisa kutibatsirawo tikwanise kubatsirika tizive kuti zvakambofamba sei nekuti chiitiko ichi hatina kumbobvira takasanganidzana nacho mudzinza rekwedu. Hongu kunyange zvazvo ari mutorwa munhu asi mudzinza rekwedu hatisati tasanganidzana nechiitiko chakadai. Tanga tiri kunoshuwirawo kuti tikakwanisa kuwana vanotibatsira tibatsirwe tuone kuti zvakafamba sei. Aiwa tinotenda sekuru ndizikana mune mamwe mashoko aminawo amungade kutaura muzuva ranhasi. Mashoko andinawo andingade kuti nditaure ndinongoshuwira kuti maunganiro atakaita sedzinza saizvozvi ameno pfungwa dzangu inini ndiri kungoshuwira kuti dzinza rekwedu tikwanise kubatana kana tinge takwanisa kuwana mubatsiri toita chirwirangwe tikwanise kubatsirika mudzinza rekwedu tuone kuti kana dzingave mhepo dzacho tisangane nadzo tuone kuti dziri kubva nepapi. Ndo shuwiro yangu iyoyo. Tinotenda sekuru regai timbononzwawo nevamwe vedzinza kuti vari kutiwo kudii pamusoro penyaya iyi uye zvavangadewo kubatsirwa nazvo sekutaura kwamaitawo kuti muda kubatsirwa nemubatsiri zvichida vamwe vanenge vaine opinion yakasiyana kuti tadi taitawo izvi tambomira zvipi izvi saregai tinzwewo kune vamwe kuti vanotiwo kudii. Iko zvino vandagara navo ndivo mbuya vaJuliet ane mwana akafukuru. Regai tinzwewo kubva kuna mbuya vanova vamaguru vedzinza rino timbonzwisisawo kuti shoko iri rakasvikawo here munzeve dzavo uye vakanga vari kupi vakarigamuchirawo sei. Gogo makadi peri makadiwo tiripo kuri sei kuno kwadotito kuno kudotokurira ichi toto mamanya kakuti gochera chibage ndizvozvo takudya chibage nzara yapera naika kunaya zingaitika kuri kunaya zvakanyanya nematambudziko kai musukuru aiwa yakaoneka naika zvakafamba sei gogo kana muchirangarira zuva racho? Kurangarira zuva racho zvarakaitika ndozvokutini ndakauya kunoudziwa nomwana kuti amai guru kuno Juliet asununguka ndokuti asununguka ndokuti ndobva ndasumoswa mwana wachapindirira saka ndobva ndatapindirira ko zvaita sei atosununguka mwana mupenyu asi abva angodarikira saka inini ndakabva ndangobva ndaenda ikoko saka ndasvika ikoko ndobva ndapinda omba mama nameni ndobva ndabvunza ndakati zvafamba sei ndobva ngoti mwana uchema anga ana kuchema asi kumwa mukaka atomboti amwa mukaka saka tazongoona mwana uye tamurinzika tangoona mwana uye aita sei pasi tazombata taona mwana uye ashaya atonhora saka ndinoziva kuti zvarevei amai guru ndobva ndati ndobva ndatagara pai bamunini wauya ndobva nditi amai guru nyaya iripo ndeyokuti mwana uyu muronga zvechikuru zvokuti mwana aende kunoadzikiwa saka inini ndakabva ndati inini kugowa handigoni kusvika ndobva ndatsvaga vanhu vakaenda kunoradzika mwana ndobva ndataurira vakuru vanga varipo vakuru vanga varipo vakaenda kunoradzika mwana vaenda kuradzika mwana ndobva vadzoka taradzika mwana tadzoka ndobva tataurira ndobva ndataurira bamunini ava ndikati bamunini anzi tapedza basa zvikanzi zvapera ndobva tauya mudzimba tagara kwakaita 3 days ndingangoti ini kwandiri zvakasvika zvatopedzawo svondo ndopandikazonzwa kuti ndakatoona amainini ava vakuenda kwana amukurunga ivavo variyo ndovakaradzika mwana ndobva ndishedza parodhi zvikanzi amai guru uyai pano ndobva taenda parodhi pai ndobva ndatiko zvikanzi ndikuenda kumakuwa uko ndashedzwa nasabhuku ari kuti kunoguwa rakafukuwa ndokuti kunoguwa rakafukuwa zvikanzi saka iyo amainini vai vanga ano mumwe mwana wavo musikana akafiwa futi nemwana zvikanzi handisiuza kuti ndiro mwana mukuru musikana mukuru here akashaya kana kuti ndiro uyu saka ndikuenda kunotarisa ikokui saka vaenda ikoko kuguwa vadzoka vakabva vandishedzera zvikanzi amai guru ndizvozvo chaizvo zvakaitika ndikati ndizvozvo zvikanzi ndikati ko chii chakaitika kudaro zvikanzi ameno ndobva vadzorera shoko kwasabhuku kutaura kuti ndizvozvo saka vadzoka amainini vabva vagarawo kumba kwavo tagara kudaro
ndokwatikazonzwa kuti nyaya yaenda kwa mambo ndokuchuita arume edu ndobva vashedzwa kwa mambo, vaenda kwa mambo vadzoka, kwa mambo vakauya zvechokwadi, vakasvika paumba apa vakatora vakati akaenda kunodzorera kodzorera mazvinhu zvawanika zviri katakata kunze. Ndofunga inini pandakafambawo ndichinanaira ndichiendawo kakareko ndokusvikawo ndokuzwanawo zviri izvozvo. Saka isisu zvakatikachamidzana nazo kuti ndakanofunga ipapo zvakatora kundinetsa, tikashaya kuti chii chamboita zvaitika chichaitika. Saka izvozvo hatina kuziva kuti chii chakachaitika, tangoziva kufuka kwakwana takazvisisa chokwadi. Ndizvo zvandozivawo izvozvo. Ehe. Pozoitika zvinhu zvataurwa zvese nevamwe ndichada kutozvitsigira nokuti mweya iyoyo iri kutaurwa iyoyo ini kwandiri yakatondibata zvakapfuuridza. Ndino vana vangu vasikana, musikana waini ngangoti ndino vasikana vese havana musha. Vangani vasikana venyu? Ndino 3. Ndokuzoya vana vangu vakomana vacho musha wairi kugeda havanawo kana dzimba, utoti mwana wangu andikadzidzisa kutoendawo kumafomu kuendawo kukoleji kana musha chaiwo hauna. Zvototi zvataurwa nana baba vaka ini ndikutotenda kuti pana mwana uyu kana riri dzinza rekuti akafukura dzinza risiri rawo richida kuti riwanisewo kuti iraramisawo padzimba idzi kuti vana vedu asunungukewo, ini ndikutonzwawo kufara. Ndino mukuwasha wokuti mukamuona mukuwasha wacho ndikangeenda kuti ndakaenda koreva pfuma anoita kuti mwana wangu achatomuda vakutorambana naye nguva iyoyo. Saka zvototi ini ndatenda zvangu nomawire amaita ayaka deachiti inino zvangu zvabvumirana nazvo muvhireji rino machipendeka ari munoka pamwe angasunungurewo vana vangu. Ndine vana vasina musha kana zvinondidzimba. Ndiri kudzimbikana nomararamire andiri kuita. Tikada kuti ndisimudzire izvo zvino ndakatora muhwere hunohwara ari mangu ndohwere hunohwara inini. Makumbo yaya yanozvimba ari mangu anozvimba. Zvokuti tikaenda karanda tikatombofamba mumaprofita umu taparadza maprofita isu nomagirazi tinoyaona tichiona vanhu vacho, asi zvinondidzimba. Handinawo mombe masungira zvinono mondosheedzeva vanhu, uyai kwaanenge moja pasuru, uyai kwaanenge moja zvakati. Ini wangu mwana kana wandikasheedzawo one day kuti atijei handina ini ndakutofa. Ndino vana vangu 3 vasvinu vakanaka kuti handinawo chandikaja ini. Kana chibodzi kuti ndisheedzawo munhu kuti uya kuno uyaone ndarorehwa handina kana dhora. Zvoti ndikuda totaura ndikatotaurira dzinza iri kuti ini ndikafa mukuwasha wegare kundipa chinhu. Kana hama dzangu dzikatambira dzinotowana mweya, kana ndafa anoda kubvisa ngaende kufuchira pamuti, handidi kuti ndipihwe, handidi hama inoja zvinhu zvangu noti ini muridzi wacho ndakazvara mwana ndakufawo ndisina chandadza. Chigumuro ndinacho novhireji rino chokwadi. Kurarama kwacho kunochisa. Kana ukatobatawo mari kuti waibata maoko hauionawo mafambiro anoita. Vana vangu vari kundotekaira zvinotova zviri zvemashavesha musango. Vamwe vazukuru mukasvika pambangu vazukuru ikreshi yokuchengeta vana vavana vasina musha. Saka zvinondigumburawo izvozvo. Saka ndiri pano ndichitaurawo kana zviri zvedzinza kana ndiani ari kuzviitawo ndototi dangondiitawo kuti handisunungurewo ndindowanawo kana ndojawo mombe ibodzi nchimucheedzawo ko kana ndikapiwa mombe hauyawo koja. Saka zvinhu zvacho zvikungondibatawo. Ndozvandati nditaure ndina amaiguru aJuliet chokwadi. Kana iva maJuliet acho haroreho tesati roreho. Tandova tiri shave rekuti kana munhu ungazviroye kuti urege kujawo. Azvite. Venyu wakatojiwa zva wakatoya zvinhu zvacho makatoja. Denda katojawo izvo zvino handina chandikaja kana dhora kana jira chairo. Handina randikapfeka ronguwa chaini. Kundogara zvinhu zvangu ndizvozvo. Ndinonzi hamupfanaro bvudzi rombwa. Ndini chaiwo. Ndozvandati nditaurewo pano chokwadi. Ndatotaura ndatokumbira kuti nditaure nhunwa dzokuti inini ndaparara. Kwakundoti wandipiwawo mari chii chakaipa. Arume vakufa, inini ndakufa, pasina munhu kuzvara kwatikara tisinawo chataja. Dambudziko rorufuro rakaitika ratawa nomwana wangu, mwana wake vakangofa zvisina tsarukano ndizvozvo. Ndizvozvo mwana wamunin'ina wangu ndizvozvo. Saka haiwa izvozvo ndati tisunungurewo vanhu mauya mimi. Pamwe matumwa naMwari. Tatoti ndimi ana Mwari vacho. Ndozvandati nditaurewo ndatenda. Mama, chikundinetsa ndechekuti zvinhu zvenyu zvese nedzinza racho zviri kungoenderana kudai. Nanzwa muchiti mwana wemunin'ina, mwana wake futi akangofa kudai. Mwana wenyu akangofa kudaro futi. Kudzinza kwangu aiwa kwangu hakuna problem. Pano patigere pano. Vana vangu ndivano dambudziko patigere.
kwandiri kwangu kuri right. Ehe. Mwana wenyu akangofa futi kuda. Zvisina tsarukano futi. Wa Juliet uyu afangofa futi. So zvisina tsarukano. Vana vacho havasi kuroorwa zvakare. Asi kurorewa vana vangu vanondogara ndikutogara nawo izvozvi. Vamwe mimba ndidzo dzandanzodziri kungobuda mimba dzevana idzi. Ndikushaya kuti chii chiri kuitika tinokurawo sei kuitwa ana gogo kana ukaenda pamunin'ina wako ukasvika ukabatwa nokamuzukuru anditi vana vomwana wako. Saka ndangotini naiwa tibetsereiwo. Ehe, isusu varoora tinenge tiri mumashure kana mheno zvinovhara ngazvirege kuvhara wendo huno ngazvisunungurewo vanhu tisunungurewo vana aroorewe tijoka tifare. Vamwe vakutarisa foja idzi dzinowisa mari saka isisu hatina chinotupasa kana kutotifungidzirawo kuti mukuwasha nhenga achabvisa kana akatozaza zvinhu zvake ana motokari yake ndiyo kumba kwake ukamutaurira ndakuda kuroorehwa hanzi tiramba nei yoenda kumusha kwenyu akurorewe saka chii manje Wakuwasha wakutozviziva futi. Wakutozviziva kakuti kumusha kwenyu akurooreva hanzi ndini ndoda kukuroorera nhengu yemwana wama akadorambiwa ndiani adobhisiwa kwanenge adobhisa here mari apa haana tindogara idaro ndozvavakutaura kuwasha vacho. Vari kutarisa kumashure kakuti haana kuroorewa uyu haana kuroorewa uyu saka vese vari kungoti tindogara idaro uyu anowana 4 uyu ana 6 uyu ana 5 saka tofa here tisina wakudya saka ngatisunungurewo. Ndizvo zvandati nditaurawo izvi zvauya izvi. Saka mwana uyu atuvhurira vanhu vese ka. Atuvhurira chokwadi kana mheno kana uri mheno mutupo wake ka mwana uyu ngaaramba adodaro zvifambe vanhu vafambe zvibutiwanewo kuti titambanukewo esisu. Ndizvo zvatiri kutoona kana urwere hunohu pamwe hungaperewo. Tikazotojawo manje ko tikafa tisina kudya zvinonakidza here. Aiwa tinotenda gogo tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita chamuri kuda mimi kuti mubatsirwe kuti vana vagare zvakanaka novapenyu vachiraramawo zvakanaka tichirega kusaidirana matambudziko mudzimba. Ndozvandiri kukumbirawo zvangu. Ndozvandapedzawo ndichiti ndiyapedzawo nokutaura ndizvozvo. Tinotenda gogo maita basi. Iko zvino vandagara navo ndivo amai vasisi Juliet vane muzukuru akafukunurwa. Rege tinzwewo kubva kuna gogo kuti zvakanyatsofamba sei musi uyu kubva mwana achizvarwa achizosvika pakutsakatika kuzosvika tatu munhasi uno muzukuru akafukurwa. Gogo nematambudziko akaoneka kuti sei kuno kudutitu kudoti kuri right. Gogo muchinditsanangurira zvakafamba sei musi uyu wasununguka sisi Juliet? Juliet akadzimba nhumbi yake masikati kumatukonzo kwakuchena ndopakasununguka mwana akasununguka zvakakaneta kwatochena kumushomusho mwana akanga akutogona kutochema akanga akutogona kuteyamwa ndovhanda mutina achichirarisa matege kuramba tinaye maoko tombomutizarare pasi zvoshuwa mwana akarara achitochema mwana uye kuti kana anga uri panza kuti mwana ari kutochema ndamurarisa mwana mudati ayongo ari pega nechinja chii mwana napweni ndisvikamba mende kutoona mwana akatoma akatofa kare kare ndachedza mumwe muridzo mwana ndikati ayaone mwana wako muno maita samenda ndati mwana wakatoshaya kwafanira ndikati handisi kuziva bada soshedza vana amegura ndikati nicho chitiko chaita sei chikaitika kuna Juliet uyu mwana akashaya ndamurarisa mwana achiti amwasi mwana azoshaya ndizati mwana ashani ndemashakira akaita mwana iyayi. Mazodaidza vamwe namwe yaitwa pazoenda kunovigwa makaenda iri kunoviga muzukuru? Pakaenda kuigwa muzukuru ndakwanisa kuenda ndikanga ndakatsva gumbo iri saka gumbo kakazvomba ndakwanisa kuenda kumarinda. Kumarinda ndikazotokuzivawo nokubudikidza nazabhuku vati vatenda mona kumarinda kwakunzi kukafukunwa mwana because akanga atanga kushayikwa mwana muvhano ngo akagara pa ndikataura musi ndakanga atanga kushayikwa mwana wake mucheche futi ndonzi ndamona pavhiriwo kuti ndopa akafukunwa ndaenda kumarinda ndikazona kuti mwana ye Juliet akanga akafukunwa afukunwa mwana egwa rake yeti kadona parinda chaipapa napkin nochiovhuro zvakandabvisa pano pamutapo napkin ndirikaenda pasi kaovhuro zvakaenda pamusoro asi zvinzvimbo yebodzi zvakabviswa ndopazva vatazviitira panzvimbo imwe chete. Okay mama ndanzwa muchitsanangura kuti mwana akazvarwa ake akaneta. Hapana here zvinoitwa kuti mwana akazvarwa akaneta zvezvekuzorova musana nekuisa muchisero zvinoitwa kana mwana achingaita sei? Ndizvo zvatakatoita taitomupa zira mvura tichitodesa muchisere ndopakanga kutonzwika kutochema mwana uyu tikati mwana ari right vatatora naye achitongesa mukaka kutosvika kumasikati kuma1 wani mwana achitomwa ndopakazoshaya mwana. Asi aredza kurwara here mwana pesa? Aiwa anga hana mboratidza kana kurwara kakandirambomuona.
Mwana uyu akasunungukirwa mumba. Asunungukirwa mumba. Kozi msinaenda naye kuchipatara. Mwana wekutanga ere kana? Mwana wekutanga. Msina kuzokwanisa kuenda naye kuchipatara. Sezvo somunhu ndiri chirikadzi murume handina zvangu ndikashama chirima chindingaona papiti maine mwana kupi kuchipatara. Maikutaura kana na sekuru acha. Zvikangondiomera. Takatarisa gogo vanhu mazowana kuti ndo zvaitika kumusukuru. Pane zvamakasukwaniswa kuita sagogo kuti ayo moisawo pressure kuna nasekuru kuti ayo ngatifambei tinzwe kuti chii chakaitika kumusukuru. Pressure ndinakuita pressure vakaipa namambo kuti fambai. Sezvo sana bankuru achionawo vanhu vana kufambawo. Sezvo ini ndinorwadza nekuti ndine mwana akaitika chiitiko chochi. Ndingopoyawo ndichena ndega ndichingopoyawo ndichena ndega ndichingofambawo ndega. Ndinonzwa zvenyu muchinyarara muri mega. Ndingozvinyararawo. Saka iko zvino mama ndimuri kugara naSisi Juliet. Ini zvakawanikwa karorewa. Saka mukwasha mama mbomuziva ere kuti muzosvika pakuvigisa musukuru kuno? Mukwasha akatofoniwa asi but haana kwanisa kuuya. Chikonzero akapake? Ndiza tese asina kuuyawo. But akatotaurira kuti aiwa viga yenyu ikoko. Naso zvetikafunda mukoma akawa sezvo zviko kakaturiwa kuti mingine wenyu tikasarira mukoma chakaudza bandiki vake kuti ndozvaitika madzimai asununguka mwana akapindirira. Iye kuti azotifonera kuti babandiki vati zvakati havana. Zibva tangozongotora mwana tichingota tichingovigawo. Saka chamuri kuda mama ndeche kuti kudii rubatsiro rwamungafunge kuti mungade mimi sedunga munhu makazvimira semunhu ari kungoenda ega ari kungopoya achienda ega chamungafunga kuti chingade kuitwa nedzinza munhu wese aripo nekuti tozoti munhu paanenge achifamba nachinzwa pana pachitaronza we ndinongozviendera ndega ndinozvinzwira zvandiri kunzwa rushuwiro yenyu mimi yaminayo kuti poitwa dare rekuti munhu wese anenge aripo munhu wese achizvinzwira poshaya anozonongedzera kuti aiwa ndimi chamunofunga mimi kuti chingade kuitwa kuti dzinza rese rizvinzwire pashaya anoenda kwake ega munhu achingozvifambira ega asi dzinza riri mumwe chete chamunodai mimi sambuya vane kurwadziwa mukati mavo chi sezvo zvavataura kuti vachafamba kana vachikwanisa kufamba tese tongofamba pamwe chete tenda kuti chichi chakaitika. Tonzwirana pamwe chete. Pamwe chete chichi chakaitika kumwana. Komanje toti zvabatwa kuti aiwa munhu akaita chiitiko ichi ndechomudzinza. Muchazvigamuchira sei muri mambuya vane musukuru akaita izvi? Hapana matara ndongoita se but zvinozongondirwadzawo kuti kana ndikamuza munhu achina ati ndinenge akadaro apa chandingakwanisa kuita asi zvinhu zvingondishungurudza mukati mopfungwa. Asi munozvikwanisa henyu muregerere? Ndongomuregera nditongana mwana ake noti apa chandinokwanisa kumuita. Mashoko enyu gogo amungade kududza musora nhasi ekupedzesera takatasana ichiitiko ichi aminawo pakati pemwoyo wenyu ndiye kuti kudii? Ndingoti ndingosembisa chete ngachingoita tingofamba tione chakabaya mwana. Iye zvoti nomhuri dzangu dzandinadzo ndinomatambudzika ndisina dzanzwisisa. Ndino mwana ndikabereka ine akata chiori chodona zvisingambonzwisisana nhasi mwana anga akatantambo ndodambudzika namusha hana. Ndokuya mwana wakomana ndinaye ndomukomana 1. Mwana wangu ari kumuyambira siku nosikati kuti apondwe kwaari. Saizvo takandita kunozve akatorwa kwakanga ari kuti akatorohwa akatokuwadza nhasi akutonza kutorwara asi but hapana munhu akakwanisa kutaurira. Zvino zvikundirwadza. Ndikuti ine please ngavaregerere vana vangu. So munhu ndikafia nomurume asa vanhu vasina vakafia nababa. Ngase mhuri dzangu dzirame pinyo singapere. Zvino zvikundirwadza asi hapana akakwanisa kutaurira. Ngoni vana vaviri bedzi? Mukomana 1 ndowandinaye asikana ndowakatoti wandei. Vangani vasikana? Asikana 8, mukomana 1. Saka matambudziko rusangani vangu vasikana 8 aendapi? Asikana akarohwa zvavo nomisha yavo zvavo asi kubviswa pfuma kwacho ndoga nguka asiri kubvisirwa pfuma iri nezvomukomana atokura ndowa 2001 akana kuroora hana sezvo kwakwesani kufamba kasakunzi ari kuyemberewa kuti afe nokupondwa asi ndozati nyaya chese yarida kupondwa mwana ese ndikutoiziva asi but ndingokumbira kuti naMwari kuti ngavandiregerere kuno mwana komana iye. Wanzi dambudziko rake nderei chaakatadza uchi yake mwana nekuti boso here kuti mwana komana 1 chete? Pane zvikiitika zvada kuuraya mwana iye. Tinotenda mama kuti tirege kuramba tichikunetsai. Iko zvino vandagara navo ndisabhuku asi vari sekuru zvakare mudzinza muno sekutaura kwangu kuchita vamwe vese kuti aiwa dzinza rino ndiro dzinza hombe rinotozikanwa kuti aiwa kana takutaura zvemadzinza makuru
pano ndipo pane Dzinzahombe. Sabhuku makadi? Ndofara makadi zvenyu. Ewa ndiri nani kuri sei kuno kudo tito nemabasa? Atongodaro. Nematambudziko kae muzukuru? Akaonekwa. Muchinitsanangurira sekuru. Ndazwa muchingotsanangura mukonzi Sabhuku ndo vakazoenda kwaChangamire ndo vakazonosvitsa nyaya yacho. Kwamuriwo imimi yakasvika sei? Aiwa ndinotenda. Nyaya yakaitika ndeyekuti kuna sekretari wangu ari mwana wangu zvekare anogara kudhuze nekugraveyard yatinovigira vana vadiki. Ndiye akaona mbatya dzinozi dzakavigiswa mwana dziri kunze even fuko racho necardbox. Ndopa akazouya achindiudza kuti ndozvandaona uko baba kwakamira sei sinzi yanga asipo for some days. Ndopa ndazofunga kuti kuno vanhu vakanga vabva kunoviga vana kanenge kaviri uko. Ndopa ndaona ana amai vavo. Ndakavakumbira kuti vanonotarisa kuguva ikoko kuti vaone kuti guva rakafukurwa ndorani. Shuwa vakazonoona vakauya vakandipa report back vakataura kuti guva rakafukurwa ndoro mwana wa Juliet. Anova mwana waBuruwedu akashayika. Ndobva ndazoya ndikataurira mukoma mukuru sababa mukoma uyo ndikati ndonyaya iri uko. Takazonosvitsa shoko zvekare even kumhuri. Ndobva tabuda nesolution yekuti tinofanira kunoripota nyaya iyi kwaMambo. Ndakazivisa zvekare mupurisa vabva kutaura mupurisa wedu futi zvekare munomusha. Ndakavazivisa. Ndakanotaurira Mambo kuti ndozvakaitika. Vakandikumbira kuti ndizoenda nomhuri yacho kupi ikokoko. Ndobva tazoenda. Saka solution yakazobuda ndeyekuti vakati endai munofukura guva muone kuti zvakamira sei. Asi nyaya yehombe vakatanga kubvunza kuti pamakaona zvakadai makaitawo sei kuti mugone kugadzirisa zvakadai. Vanhu vakangoti tichiri kumboronga kuti tingazvifambise sei. Shuwa vakazouya mupurisa waMambo the following day. Ndakandisipo ndafambawo. Vakanoita ana mukoma ava nemupurisa yaripo mbavafukura guva to ground level. Makawanika mwana musina. Ndobva vafusira. Ndobva mupurisa waMambo adzoka kunopo report bindi mandazovapa futi Mambo ndozva zvakaita. Ndobva nyaya yangu guma yakadini yakadaro ndomamirira zvakaita. Tinoziva kuti kana pachinge paitika chiitiko ichi kazhinji vanhu vanotozoti musazvinetse henyu takamboona kana imbwa kana takamboona ana achitendera ikokoko. Tisingatauri nemazita pane here zvakazombotaurikawo mashoko akadaro kana makazombonzwawo munharaunda achitendera saSabhuku tozoti ndokunogona kunge kuchisvikirawo dzimwe dzenyaya dzacho? Shoko rinogona kufamba but augone uzotendeka munhu wanza chinhu nomakuhwa kuti ndomamirira zvakadini yazvakaita imhosva kuti utaure munhu kuti ndikunzwa ndozvazvakaita usina umbowo. Zvaingofamba saizvozvo. Saka pane here zvamakazomboedzawo kuita saSabhuku zvichida matanho amakatorawo saSabhuku makazvimirira saSabhuku mutisingatarise kuti muri sekuru zvakare mudzinza? Ndakaramba ndichiisawo puresha kuna Mambo kuti zvinhu zvakadai zvinofamba sei. So Mambo response yawo handina kuzinga ndanyatsoona mafambiro yakaita asi ndakavapa shoko kuti ndozvazvakaita zvinoguma zvakadii zvinhu zvakadaro. Saka vakataura nyaya yokuti zvakadaro makuna zvakanaka kuti vowo mhuri vanofanira kuti vafambe. Kana vafamba anozowanikwa ane nyaya iyi ndiye achabhadhara makuna but hapana chakazongofamba zvakazongoguma zvakadaro. Saka hamuna here kumbobvunza Changamire kuti ko tikazowana mwana wacho after some days or some months zvichida aine kwaakadhambwa kana zvichida asina mapatsi sekutaura kwamboita pano kuti atiwo mwana wechipiri mumwe akatombowanika asina mapatsi mamwe tikazomuwana tinenge takuita sei isu tafushira zvakare papi apa? Hatina hedu kubvunza because maonero atakaita guva iri rairatidza kuti rakafukuwa ndobva matorwa munhu bva madzorerwa madhagaraga ripo nematombo bva zvadzorerwa pai mukati. Saka tatori nechokwadi chekuti zvakaitika ipapo pano zvinogona kunge zvakaitika zvakavanzika. Saka tataura chokwadi chekuti munhu anogona kunge akatongotorwa nevanhu. Saka rubatsiro rwamuri kufunga Sabhuku kuti ruwanikwe mumhuri rwakamira sei? Sokutaura kwamboita vamwe shuviro yedu yanga iri yekuti dei takakwanisawo kuwana vabatsiri vakakodzera sokuya kwamboita dhurumasi pano inonga varume vanga ringotaura nyaya yekuti mari takamboitaura stereki nyaya iyoyo ini ndichitondishamisa kutondigahadza kuti varume vari kutaura nyaya yekuti mari pasituation yakadai zvinhu zvakandibata pachangu
ndakupupura vese vachinzwa nokuti pano zvimwe zvinhu zvokuti kana nyoka ikapinda mumba panapa nhasi haungazombomira kuti ndokuti ndizouraya nyoka ndatombotanga ndaguta. Unofanira kutouraya nyoka uine nzara because nyoka ingotokuuraya futi usati wadya kwacho. Saka ndakashamisika vanhu vachitaura kuti hatina mari yokuti tigone kuti tibatsirike. Nanhasi zvinotongondishamisa kuti asi varume vari kurevesa here. Saka sokutaura kwakurumboita vamwe panapa zvinoita sekuti mudzinza medu muno vanhu vakachenjera. Nofunga nyaya iyo taitaura ipapo pakamboitwa madonations ekuti tigone kubatsirika takazongonzwa mari yakunzi withdrawewa. Kutora mari yake shoma. Yakato withdrawewa mari. Tisina kutombogara pasika munhu ainge achitora mari yani yake. Ndakashamisika ndakatoshayiwa kuzvibvunza kuti gonai guys zvamakuita izvi ndo zvipi. Saka murungoti zvingoguma zvakadai kureva kuti pano vakangwara vari kuzviti vakangwara mupi muno mudzinza because mumwe nomumwe ari kungozvifambira sekutaura kwaita vamwe tinonzwa zvakawanda zviri kuita sei zviri kuitika. Zvakandirwadza zvisinge ndakatongonyarara nofunga patakaita dare ndakasvika pakuzombotaura kumunda kwangu kwakarwa nemheni uko. Mheni iyo yaitotsvaga ini ndichida kutourayiwa kusabhuku wandagarira panapa iwowo. Ndakavabvunza ndikati naimi guys usabhuku ndakapinda nokupamba here anditakawirira kuti tofanira kuti imba now it's my turn but makundirusa futi why vakangonyarara. Zvakandirwadza kuti saka varume vari kufarira kuti tife. Ndakatoshamisika even vamwe madiki vari muno kuti vanhu withdraw mari vachiti iwe ataurisa. Ndakatozombonza shoko richifamba kuti iwe ataurisa zvichawana yani iye uye nokusaziva maikupusa kwavari nako kuti anochengeta munhu ndiMwari. Dei kuri kuti Mwari vaitibatsira tagona kuwana mubatsira akakodzera zvinogona kuti sunungura tese. Zvimwe zvacho noita sekuti vamwe vacho vanhu vacho vanenge vanohuniwo zvinozongoita kuti like father like son zvinenge zviri kungoenderana haunzwise kuti chii chiri kumboitika paunhu wakadaiwo. So dei tagona kuwana anotibatsira zvinogona kuti tisununguke tiri padambudziko risingatomboita zvokuti zvataurika izvika vana vedu shuwa vazhinji vacho dzimba havana vari kungoita vana vari mudzimba macho hapana imba kugara chete kongoto akagara kwani asi pamba pangu chete asi kuti titi vanodzimba kutaura chokwadi hapana. Imo muno village medu makuita sekuti muno chisungo chovaroyi vari muno kwakafa vana vanosvika 6 vakavigiwa uko season imwe chete. Iko kufukura mwana. Zvikatondishamisa ndakatomboitaura pano masa naimi muri kuzviona here zvandiri kuona uko vana 6 vakafa muri muvillage mupi muno kureva kuti munoti vano syndicate ivari kuzviti vakachenjera but kuchenjera kwacho hapana kuti hazvina kana production. So taitokumbira kuti Mwari vagona kutibatsira tawana vakakodzera ipapapa vari kutoti haiwa zvakapera zvakavharana but hazviisi munoziva zvinorwadza zvokusvika paextend yokuti ndatadza kupagara muna pasumuka nokuti mwoyo wangu unorwadza zvisingaite kuti tinenge torinawo vanhu muno mukatarisa nditati mukuru ndovava mukavatarisa havasi munhu mukuru sereka asi ndovati kutoti baba vedu mupi muno but unyangadzi huri muno manje hunokunda ngoma kurera. Tikada kuti tigare pasi tifambei guys havadi vamwe vacho vanotoramba vanenge vachitemba zvavanenge vachitemba. Isu tinenge tisino zvatinotemba tinenge tiriwo mundoswera tichimhanya chite musango uchifamba kutsvaga kuti mhuri ite sei iraramo uchitotsvaga kuti ningabatsirike sei vanenge vakagara zvosogo. Saka pano nyaya yokuti vakaona munhu anenge ada kuti taurisei sere kuti iwe tichamuona asi hazviisi manje mukugara hapana kwatiri kuenda. So ndomamirira zvakaita. Tenda sabhuku maita basi tichivimbawo kuti zvamakumbira izvi zvinoita sei zvinozadzikiswa dzinza rite sei richene. Vanawo avadika ava vasati vaenjoyawo ava vambonzwawo dzimba dzavo vana babawo vachidya pfuma dzavo vanakomana zvakare vananzwa kuti kuchikoro aya vakaenda vanhu vakadzidza but kuti vashande ikonomi yakaoma hayo but zvimwe zvacho ndezvemadzinza but tinenge tine shure kuti kana tauyawo kudai tabuditsawo vanokwanisawo kuti aiwa midzimu naMwari zvipindirane vobatana dzinza rowana chibatsiro. Tinotenda sabhuku nekutipawo divi renyu kwamaita. Aiwa ndinotenda dei Mwari vagona kutibatsira ipapapa panogona kutibuditsira zvakawanda zvinogona kutisunungura nokuti zvimwe zvacho zviri munoka zvinotonzi zvinhu zvakasiyiwa nomadzitateguru zvino vamwe vanhu vakatozvisungirira mupi muno vakutotorozvo kwavachisanganisa futi zvinoshamisa kuti vanhu ava chii chaizvo kudai. So vari kuona urombo hwatinahwo huri wese takitonga vanhu vasina basa but tiri vanhu vakatopenyawo kudai nokuda kwokubata kusina kuita sei kunaka. So ndaingokumbira dei Mwari vagona kutibatsira apa panogona kutisunungura pane zvakawanda panyaya yomwana ende shuwa. Ndakambotaura pandikati zvazvinoita hama uyu mwana wamafukura uyu masumudza mhepo. Saka vanenge vachiti takachenjera vanenge vachitodza vanenge vachiita masyndicate yavo even vatorwa vari mupi vari muno totozviziva
kuti zvinhu zvishaichi basa. Saka ipapa dei Mwari vagona kutibatsira. Akana kutoti pamwe dera itobatsirwa riri village rese zvaigona kutotibatsira nekuti vanomasindicate yavanoita yari kutokanganisa vakawanda mupi muno zvinogona kutibatsira izvozvo. Maita basa. Tinotenda. Iko zvino vandagara navo ndivo Sisi Juliet vane mwana akafukunurwa. Rega tinzwewo kubva kwavari kuti saamai vakanzwa sei pachitiwe ichi. Sisi Juliet makadi chiripo nematambudziko kai mwana akaoneka. Mukanitsanangurire kuti zuva rarwadza nhumbu kuzosvika musi wafa mwana chii chakaitika? Nini ndikasununguka zvikumatu kunze kwakuchena. Mwana wangu ndakamusununguka zvikumatu. Pandakasununguka zvikumatu mwana wangu hana kuchema paakapaziva. Asi paakazoningirika paakapaziva ndipo pakazotanga kuchema akuchemera kurefu. Paakapaziva paya mwana wezvo apfekedza zvagezisiwa zvachinja. Zvarariswa kumagumbezi ndatombotanga ndamwisa. Mwana wezvo arariswa. Ine ndataga ndimboinda kurarawo panze. Pese paindidzima ndairara. Ndararawo panze. Mama pakatega nene ndochinja mwana. Mwana kutomona mwana akatoma mwana akatofukidza magumbezi mairi. Mwana kutotonhanga ari mufiriji. Mwana wekutanga iro? Mwana wekutanga. Makanzwa sei saamai muchiudzwa namama kuti ndozvaitika kumwana? Ndakashungurudzika kungoti kungodzimba mahare. Pazoudzwa vamwe vese kuti ndochitiko chaitika, muchizoudzwa zvakare kuti mwana afukuru, makabatikana sei apa marobva kurwadziwa kuti mwana ashaya mozonzwa futi zvakare kuti mwana afukunurwa nezvinhu zvamusiri kuziva kuti chii chaitika kumwana? Mwana painzi akafukura ndiri kumadziva. Pandikazobva madziva pandikanzwa kuti mwana wangu afukura ndozouya kuno. Pandikauya kuno ndikanzwa kuti mwana wangu afukura. Asi ndakabatikana. Saka munozomboenda iro chechi kuti munzwe chii chakaitika kumwana? Handini. Nanzwa kuti even vana sekuru vanga vachitaura kuti kana murume hatina kunge taziva kuti mwana wedu akanga aita sei, aroorwa akatozodzoka. Zvakafamba sei ipapo? Tikanesana murume. Murume aya anondodza kuti ndiri mukadzi. Asi aigara tese turairi asi akazonditiza. Maigara muri mese vakadzi vaviri kana kuti? Taigara tiri tese nomukadzi. Asi murume ndiye akazotiza. Makanga muchigara muri mese madzimai vaviri pamba pamwe chete. Makazoziva sei kuti mane mumwe mukadzi? Matosvika mane pamuviri here kana kuti? Ndashandani pamuviri. Pamakasvika patori namai guru. Saka akazotiza sei? Zvakazofamba sei kuti azosvika pakutiza? Ngaremewa nakadzi airi. Saka usiya kudzera ndaremerwa nemadzimai maviri. Nakangoverera zvabude. Saka mabva ipapo makaita sei? Makafamba sei? Ndakazogara nasisi wangu. Murume wemutukuni wangu ndakazoti mimba yekutanga inoda kumusha kwa. Mandaziva kuno kwandazosunungura kuno. Poka ndazosvika kusangana netsaona nayo. Saka shuro yaminayo imimi mukati menyu saamai vane chituo chinosvisa chakaitika kudai, ndeipi shuro yaminayo pane chituo chesechi? Natongoda kufamba. Ndoziva munhu akanhinginika mwana wangu. Asi munozokwanisa here kuregerera munhu? Kumboregera ndomuregerera. Nemwoyo wese here Sisi Juliet? Nemwoyo wese. Samashoko aminawo tikatarisana ndikunzwa matambudziko ari kusangana nevamwe vese. Imi mune matambudziko amukusangana nawo here mukati mupenyu? Kwete. Ndatongotangawo ipapa. Ngotangawo. Samashoko aminawo iko zvino tichivhara ndiye kuti kudii takatarisana nekuti ndimi zvakare mune mwana akashayika, mwana akafukuru, ende hapana chati chaitika osofa kuti vanhu vabatsiranawo nemi. Chamunofunga kuti ndicho chingadai chichiitwa chii? Mashoko aminawo kumhuri kana kuti kudzinza rese tiri pano muzuva ranhasi, zvichida munogona kutadza waudza one by one. Mungovaudza muzuva ranhasi varipo vese. Mashoko aminawo ndiye kuti kudii? Hapana. Nandi chakutaura. Tinotenda Sisi Juliet maita basa. Totenda.
Muchinzwa vachiti handina chekutaura, munhu anenge akaremerwa samai mwana mimba yekutanga unenge watiwo ndabata budzi rangu rekutanga zvoenda nepamwe, usati wapedza kuchema budzi riya rofukunurwa woshaya zvakare kuziva kuti chii chinenge chiitika mukati muupenyu. Mwana mudiki sekuona kwamaita munhu achiri kurwadziwa, munhu ari kutarisirawo kuti ramangwana rangu richava rakadi. Zvoziva kuti vazhinji vanozotaura zvakawanda kuti ai ukaona mwana afukurwa muguva auzivi kuti mangwana unozoita mwana here, chii chinozoitika muwanano dzako mberi, iwewo wacho unenge uchiri papi. Asi chakakosha chatatitunganire pano ndechekuti tibatsirane nemhuri kunyanya nemwanasikana kuti pese paachawana marriage yake ive yakanaka, uye vana vachazoitawo pamberi apo vave vana vanooneka. Hero basa vana mbuya nanasekuru vechivanhu, vana papa vemachechi, mapostori, vana madzibaba, ndiyo nguva yekuratidza kuti aiwa midzimu naMwari zvese zvinobatsirana. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagiyo, tichiti chisarai.